Komvura, nein. Jibuya. Ah, ja. Aber dann muss ich gleich mal den Rest was tun. Dann wollen Sie nach Kamerun. Muno acha anonza anotora magadzo acho. Pani kwa pana kana zvemunhu. Hanzi yeye munotanga matrainwa, mapedza training. Mozo piwa mabasa ndakati apa kungodyirwa marofu hanzi padhara. $10. Ye training. Ndakati aiwa kudyirwa mari. Kuti mboshinga mvura chenge chitonora. Haa nge chitonora zvino. Kuti sari kungoenda mazuvano. Haa ibasa chero. I barana futi. I were Batana Tarina and your command. I want to get the Jungle, Batana. I am what you sing and do the repetition. I am Sadaro. Muruanaba, Batana do not change what a sip of woman. From what you want, Bessana to sugar beside the goody rich gig or man. Eh, Emiga, no good. I were Rania or command. A twitter yellow narrow yiri, Batana, twitter John Disney, Batana, and do not a joke. John Disney was it a nasty. You mind one man listen to your Batana. Ay, but them are sangani so gonna greet in the cabbage, most canyonis or never man and go to the gig. Muriomi. I didn't see a banana tragadar. And that's because you could do as good duras. I'm so that if you acquit. And I used 498 liter. Can I want what if you had your command? I don't know how many took a good. Ah, government soga, Kumu Bagno, why if it is good. I'm going to take a one gun of him, boy. As it's over the game. Ah, 5 years, it could be doing it. Ah, can I see everything I'm really wanting to see any better than it was a good. Ah, man, I forgot how much you got. Aiwa batana ndikuto chondoritangira papa. Aiwa, ingoti kachuka chu. Wangoza eh mukango manya manya runya zobinda zvakanaka. Ah pandiro. Asi zvekuteera zvango zvekuti rumbure gute. Aiwa, ndichidema ndipa kana nespoon hane maoko chaiwa ndikutotadza ndori sunya nepapa. Aiwa. Aiwa. Zvese munorudzika sei? Asi arata zorinya gore rino tichadzidza fishing chokwa. Kudzidza kuraura chaiko kuti munhu ako. Sekaza kuona mira tsoko. Unoseke. Iwe parachira uro. Ah, kutadza ne. Sekuronga mumbete noira ure nochibata ma dream maramba itadza kuraura. Aiwa, eh zvo ndiripano ndakamirira chiro kuti zvadzo. Rupina gazaro. Munaka. Yamgaza zvisoti kuda zvinobuda nekuti hai. Hai, ukatosa bata na shota ribude ma. Asa vachingoti hezvo kadaro. Hari kunaka totongera rakabikwa nemafuta enyama. Nai ndasinda mira moyo ndotomira kabeje manhero.